nema Uva mangwa nanya chichaga mukana Asi watadza shino warara Watadza kuti ataure nemi Nangandati oti onere pamwe chete Mandinyararira mukafuratira Suva ratonyura ndisina minduro Natadza kuti nditaure nemi Mangoswera muri pawatsa Nzekwaedza muri pa Facebook Musina chekutaura nyarara ishe Mangovata muri pawatsa Mangomuka muri pa Facebook Nemi kana musina mazwi nyarara iwo Ichazoguma ndakublokai namba yangu makai Kwakanaka here andina kumboti siya murume wako datadze ina ngoti nice profile pic Rega hako zvichazodaru sero uri ari pepeti mwanangu Rega hako zvichazodaru sero uri ari pepeti mwanangu Musha ucha parara uchitandara Basa richapera ili wakavara iwa Kesho wanga washikurira zvakanaka Wakazoziva ufeve watowanikwa Wakazoziva upombo wave nemusha Naisa matenga muridzi wevanhu Chengetaiwo mwoyo yamadzi baba Pindaiwo mifungo yamadzi maya Na soro chena ave misha yedu Bafundisi vareri emwe ya yedu Batsirai oka ni kwa magona napo Muromo we mukati we munu Unotapira se uno muda uchi Asipa kupetisira mukomo Unovava se unegava kava Swera muri pa WhatsApp, nzekwaedza muri pa Facebook. Usina chekutaura nyarara ishe. Mangovata muri pa WhatsApp, mangomuka muri pa Facebook. Nemi kana musina mazwi nyarara iwo. Ichazoguma ndakublokai namba yangu makai. Kwakanaka here andina kumboti siya murume wako datadze ina ngoti nice profile pic Rega hako zvichazodaru sero uri ari pepeti mwanangu Rega hako zvichazodaru sero uri ari pepeti mwanangu Musha ucha parara uchitandara Basa richapera ili wakavara iwa Kesho wanga washikurira zvakanaka Wakazoziva ufeve watowanikwa Wakazoziva upombo wave nemusha Naisa matenga muridzi wevanhu Chengeta